Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Magati baba name. Magasimbe. Siko basa. Basa enda jameni. Aiwa, izo zitakati sunguke izviri. Obakasunge. Kutotenda sekuru. Aiwa mabasa ngaramba achitika chezve. Moswa pari nekunokufundisa kwainoita. Atizi. Hai chokwadi. Tinotsienda. Chokwadi. Magati yako man. Hai, zvakutaura mani. Wakutaura. Sara kutenda sekuru. Atizi. Zvinokufundisa kwazvinoita. Atizi. Hangu achitobvunza tichikati kuti kumboenda kupi. Ndikati kuti kuenda kupi? Mune mhosva yamakapara kai. Patakatora zviri muzwa takazotora tabva kupi. Atisake kubva makabva kuno. Makafamba sei mabva kuno. Mama chema maita sei. Nezvawakabatsira nazvo nasekuru. Takuti svike kumanguva diki kumata takuta nyaya dzekuti tikataura tichizwanana. Saka ndachivabvunza shuma muna zvimwe zvinhu zvamakaita here inini. Vakabuda kuramba kudai sei. Saka waitarisa nesituation yawanga vari mati. Ko chii chinomboitika kuti hamusi kutombonzwa muchava muri kurwara. Asi kune kwatafamba dzakamboenda kumasuwe. Kumasuwe mataurira zvaiita ukati haisati zvikwanisi. Patadhairi kanzaiwa zvinhu zvamakaita izvo vana wenyu wakapara mhosva. Saka mhosva yakapara wakanogadzirwa nenyanga yechimana. Saka isi tukupa ichite gwara kuti munosvika kupi ikoko zvinhu zvatizvikwanise izvi. Saka ndokunga taenda nemikoko zveshuwa uchisvika ikoko ndonyaya yacho kati ndisvika kune kumba kwamakatora zvinhu zvamakatora kuti zvinhu zvamakatora muzosvika ita zvamuri. Saka zvizwa kuti mutiratidze kwazviri kuti sekuru akwanise kusunukurai. Ndikuti zikanza hazvo chokwadi zvinhu zvatakatoa. Kana makatiparira kamhosva izvo takutambudzika manje. Mamuchataura hatichanzwana nezvo kutotenda sekuru chimhosva zvaibva tototenda sekuru. Dai takada kusimba tichidzimaidzwa kumasowe omukavo hatizivi kuti maenda nekoma waiti kusvika zvekutetereka chaizvo kutsekwa nemotikari. Saka ndozwabvunza kuti zvinhu zviri kupi. Zvinhu zviri kupi. Ndokuti handi kune zvinhu. Kwakusvika kwangu wakatengesa TV. Kwakuona TV iriko. Gogo ipano. Wanawo makambowaonera waya takaona makaona pakita sei. Waiti wakauya pano waita kutengesa TV. Tikati TV vakatora kubva kuvanhu tidzosei. Kana zviri zvimwe zvemari yamakavapa tozotaura. But nyaya iyi vana vanga vari padambudziko kuti tiri kutamba naro. Dambudziko hombe chairi chedu zvakutendedza musoro nemazera avara. Saka tikukumbirisa chaizvo. Wakazinzwisisa. Wakati ko mari kataya zvemari tozotaura. Atiketi takita dzosera muziyo because kwatabva ka. Akuna kuita zvakanaka baire mwana wangu wakuru wakadai. Wausora naye imba imwe chete usingazoti chii chiri kuitika paupenyu wake. Zvino zvatovhiringidza. Zvese wakazinzwisisa wadidzosera TV. Tikati ndiye kwamakaisa laptop. Kwakuenda kulaptop. Wakanotengesera kumana kuti wakatenga zvinhu vanenge vachitengesa. Patamutaurira kuti vanzwisisa zikati but laptop ndakaitengesa. Asi pari zvinhu ndingakwanisa kudzosera mari pari mukambotipo svondo kana svondo mbiri mari ndi kudzosera. Tikati ndizozoda kuti ndizwisane because zvinhu izvo zvakabva mai wacho kwawakaenda kwacho. Kuna kumira zvakanaka. Idambudziko. Saka wakazinzwisisa totaura nawo mari yodzoka. Todzosera vanhu izvo wana wakatotiparira mhosva. Aiwa ndakati zvichokwadi. Wakatinzwisisa. Zvokuti waita kudza kuti imi kuti zvisvike zvidai pazuva tikati baba tinonamata zene tinotei singaoni. Asi takatenda takapiwa gwara but kwatakaenda uka hakuna munhu unobatsira. Musasoro ushupika zvino. Vana ava tadzoka navo kuti sviki zvinhu zvabuda. Handisi. Amayo makapapa sei nemukomana? Mukomana takabva naye pano. Tasvika takaita zvarwa nasekuru. Sekuru akati kwavanodye mushonga 3 days. Vakomana vanenge waraiti. Ndofunga musi wekutanga wakadya, musi wechi2 vakomana vangu wakutaura. Wakutaura ndakamubvunza mukomana. Imimi wanga uchirwara, anga asiri kuzotanga achirwara. Ndikati hapana zvamakaita here. Akamboramba zvanzi hapana. Ndobva akazotora zvikanzi mama tine kwatakaenda neshamwari yake. Tikaenda mbamba mumwe wanhu hino kanopasa dhoo. Akupasa dhoo vanotora zvinhu. Vakatora chii? Zvakati takatora magumbezi, tikatora laptop, tikatora TV, tikatora mafoni. Nemari. Tikasvika mari chamakaisa kupi? Mari wangu wajakani. Wasina mari.
Makwezi ndifuna ndo atakaye nawo pai. Makwezi akabuda nemafoni. Saka chanchasara iTV ne laptop. Imari yo, mara yatina kubona. Pataenda kuna kuneyo komana wacho waita wakatengesera. Kumwe kutanga wakatengesera TV. Akambuda kuramba. Kuti TV yokumanda kaendesa taka manje kana makutodaro. Suti akudzokera kupi kuna sekuru. Wozi tine kwataenda kwadanzi TV irodzoka iriko TV yenyu. Mushonga ndiri kukupa iyo TV yenyu inodzoka. Ndoba akanga aita kakutya. Wozi yaona ukomona wangu asingatauri. Kumashure pekutaka pacho aingonzwa nevanhu kuti pane zvakaitira vakomana ivo vakabawa zvinhu havasi kutaura. Ndoba takasvika ndopakazobudisa TV. Chitiudzei mukomana kolaptop. Bosi pakundibva pane laptop ndochapana. Zvikanzi ndine kwandakaendesa kune mumwe mukomana. Mukomana aita zvokuti kubasa ndakusukutanga wakomana wakatobvira kani ndobasa rawo. Aita akabaya achitengesera pano. Patakasvika paya ndopakazoti laptop shuwa wakasvika naye pano. Wakomana ndikawapa mari. Laptop ndakaitengesa. Sasa tochiita sei? Nokuti laptop kunzi ngaidzoke. Waridza kuda zvinhu zvavo. Zvikanzi kuti ndichidzosere kwandakatengesera wacho. Akangoita zvekutenga ndakausa nemurodi andozo ndakaitengesa kupi. Saka nayo iripo ndeyekuti ndichindipa iwiki kana 2 weeks nditsvagire chi mari yenyu ndidzosere chi mari. Patanzwisisana naye. Ndozosvika parazosvika nhasi wakomana zvishuwa wakutaura. Kuti takazviita mama enda kusukutanga. Tatoni mazuva akawanda taita zvekuti ndikaba mafoni evanhu taendesa kune mukomana upi nemukomana iye tichitengesa. Saka ndo nhau yacho iripo. Saka tasvika tamanda tadzoka pano kuna security kudzi security TV taiwana. Mari yanzwa kuti asi anotsvaga mari yelaptop. Abvuma zvisho kuti laptop ndindinayo. Vakomana vakanditengesera asi ndakaitengesawo. Mandakati sanchamuziva. Kwandakatengesera wacho. Saka tavaudza kuna security vanotiitawo sei. Amai avo atakatora zvinhu amai wacho vanosvigamuchira sei nevakomana vacho ndivo varapo. Handiti tinokurokurana sekuru. Vakomana muri makadi nzwa yakomana matambudziko vabereki venyu handi muudzwa muchiona vauya panapa vavaya nemusingazivi kuti mukuenda kupi mukabatsirwa. Vabereki venyu ava vese vari vaviri ava vasingazoti mimi munoba. Hana mai makaenda makanzi ndozvavanotoita. Ndo basa ravo ndo basa rokuba. Wakatobvira kare nditi. Wakabvira kare. Ima musini makadaro makatodzwawo. Takatodzwawo. Ende makatoya panapa musingazoti vana venyu vanotoba makatozobatwa nedare kuti vaenda sei? Vanokuchokwadi. Saka vakomana muruda zvipi? Muchiruda kuba? Kuita. Rakaita neniwe ari kukutanga. Unonzi aniwo? Unonzi? Joshua. Fungo yekuba yakatanga sei? Kuita sei? Kura mechitawo chiwawo ndinochibatawo kura chiwaisiri chako. Chiwawo ndozvo chidawo sina mari. Ndikusvitsawo mwa wakazotora zvinopinda. Handi pamba pamaya makazese kuti avapo. Haasi taifamba nekomana taita zvokuita kubhora tasisi. Taita zvokuita machi? Taimboita zvotembe nawo tambabhora vatsvuku dzakawanda wanda. Saka mukufamba imomo ndopatikazobva kubhora patanguona pasina chi pasina vanhu patangu tozotikaenda mukomana kuti vanga pasitori. Kwamakanotengesera laptop makanzi akasike kutanga. Basa renyu muri vaviri makutira rotobira vanhu. Zvimwe zvamaba zvamakanotengesa kune vanhu vavo. Taiwanza kutora mafuri. Mafuri ndiatowanza kutora. Taiwanza kutora mafuri. Ngoma tauni ngoma mafuri. Mtown? Ya. Sikuti tawana mabhazi muyamwe noti vanhu vari papressure. Taiwanza kutora mafuri. Notengesa. Foni munenge mutengesa mari? Foni mari shoma shoma. Kuza kumasa vanhu vatotengesa haubhori mari dzakawanda bozi titengera chitengesa neprice pamusoro. Watoba foni hombe inogotobhadhira $15 na $10.
chete. Alright. Iwe unonzani? Tabudzo. Funga yekubaya kabva kupi? Funga yekubai taingoti nemwangu tifamba. Taishanda kumbaro. Saka pakapera basa taingoona vamwe vachiita ita vakangoti tingaite hatingazvitadzire neruchiva kuti tajera kugara tine mari. Apa tatsaitese tasabate mari. Pakusabata mari vaipendo patavati nemwangu. Hatingobechi mafoni sezvo ndo anenge ari easy ngoti tinongobachita se kuti nemwe face wedu atoita se patotengesera. Svika makuita misikana kuti sisa kuno zvachembera maki zvamuruka. Saka onai pamakazoba manje. Makupaza makababa sii. Nekuti kana zvatibata kuzvikondorora tikatongodzana kuti zvakutoi zvinenge zvakunakidza zvinenge zvaizi so tita kuti ngoti nemwangu ndozviripo. Iwe Tabudzo, amari yawakaba zvinhu zvawakatengesa waba amai kwakwamba watengera chii? Amai kumba chinengoti kana ndaona kuti yangu anongoti achimubate kana 10 5 ndo zviripo apo basa ndimusati handisi kunyatsonoshanda zvakanaka tongojegera zvaingeti. Kwa hiyo mwachi baba wako akawatengera kubva zvawakatanga basa rako rekuti? Ndakapa ndakatengera. Hapana. Ndakatengera. Saka chonai muri 2 pamasvitsa vabereki venyu. Titongokumbira kuti vatiregerero. Akaratsa. Kanganisa kuti vanhu ngotiregerosana. Warikubvuma ukanganisa? Arikubvuma. Saka sekuru vachitaura vabereki vari kuti laptop yakatengeswa. Saka mukomana wacho wakatengesera ari kuti ndodipa nguva ndigotsvaga mari ndozoyanoita sebhadhara asi TV wanayo mari ainasati yawanikwa ndizi mari wakadya. Saka vabereki manje tisatanzwa kuna vakomana vabereki vari kuti sekuru ngavatitipa direction kuti ipapo pofambiswa sei. Hapana chinoshupa. Munhu akateya nyama yake musango handiti aidha uchinotasa musungu wako unogona kusvika pane tsuro pamwe chinogona kusvika pane nyoka. Saka baba namai pamaitiro aita vanofanira kulipira vanhu vakatorerwa midziyo nokuti mushonga wavo waatsvaga. Saka uyowo kuti afare achiona vana ava ndokunge apiwa pfuma yake. Saka ava vana nanamai vavo vanofanira kuzoti ngavalipire munhu mari dzake. Ichocho ndo chinhu chikuru mukomarobe because tikati mwana wabatiwa nemishonga yachapoto atati hazvina basa chasara akasangana mudzingo anobva udzoti kwakaenda kwachapola asi ngavaripire dare ravo kuti zvifambe zvakanaka. Saka urana vanofanira kutsvaga $60 iye votsvaga mari yakatengeswa laptop kana vachitenga laptop kana vachiwirirana nemunhu. Izvozvo ngaaite izvozvo ndokuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka nokuti vakomana vechidiki ari kujairira mweya wakaipa dhimoni rakaipa reshaisa. Saka anofunga kuti tikadaro aiwa inini handinganyeperera mai andozviziva ndakauza kuti aiwa vana vako ngavalipire mhosva dzavo. Vainzi vabereki aiwa ichokwadi aicho ndo chokwadi nekuti munhu anenge achita zvinhu zvake saka kuripwa ndo chokwadi. Aiwa ichokwadi chocho chanotenda zvangu kuti vakomana imimika isusu zviri makati padambudziko ati mwana unotenda chaiche ndisekura pasina sekura watizive kuti taisvika nemiku ndo zvinoita mhosva mungo pachinosunungurwa nemarwadzo asi chakakosha upenyu nai sekuru vanhu vanotenda vangu vakatobata upenyu hwenyu taitaka kushaipa kumairwa nemotika niye kubata. Saka yamukomana nhasi uda kuti chii kuna baba? Ndakuti baba wandiregerere pakuita kwese kwandaita ndifungidzo kuti zvimwe ndikugona asi ndichitowatadzira nekuti dambudziko ndovasvitsa sematsanangudzira ukandiita kuti ndisvike pandiri nhasi ranga rakaoma. Saka ndokuti baba wandiregerere
pakutadza wandakaita kwese. Anditi. Baba mwana ari kukumbira regerero kuti baba ndakakutadzirai ni mabasa andaita ni pano naye pandasiita pandazokusitai pazuva ranhasi mboda kuti uchiu mwana uyu. Aiwa, nyaya yake tiri kuizwa. Handingati ndakuregera nokuregerera kutosvika newe kunokurwa kuti itsitsi dzekukuda nekuti aitanga tisingatokudeka patakambozvizwa takoti hadi ndiye akazvipara yatisiyani nazvo. Saka chekutaka kuti nerudo newe kunyange we nemisikanzwa wakapara takasvika kune munhu akakwanisa kusungura. Saka aiwa utoziva kuti ndakatokuregerera semwana. Takuzo unoda kuti chii kuna mai vako basa rako? Indokumbira kuti mai vandiregerere zvese zvakakanganisa izvi hatingatekaita nekusaziva taiziva zvedu vatasingazviitira zvosvitsa panasi. Andokumbira kuti mama vandiregerere. Takuzo hanzi nemukomana amai ndiregererewo zvinhu zvandakaita ndichinatsoziva asi handaizoziva kuti zvinondisvitsa pandaayo zuva ranhasi. Kumuregerera ndingamuregereri asi handichazive kuti asiya here nekuti izvi zvikumba kuna baba wacho yangaita uri nyaya kwausina rugare ndiwo unogara nemwana wachimuona izvizvi amatambudziko mwana akunza mwana akupenga tori imi amai acho muri pomukuregerera mwana kumba izvi hatiswiri nababa wacho nekuda kwenyaya yake mwana kusiya mwana achiba mwana achiita musikanzwa haasi kuteerera hausi kukwanisa kukontrolera mwana. Saka handichazivi kuti sekuru hawana here zvimwe zvaungaite kuti akabata futi anosangana nezvimwe nekuti achapedza kuti matambudziko anogona kuti ndasiya achaenda futi nopamba chadzoka futi kuna sekuru wagona kuti wakuda mari yakawanda kupfuura yatambobhadhara nekuti sekuru wakati tinzwira tsitsi kuti tisvike mukati muno takabhadhara mari shoma kwatinzwira tsitsi izvezvi sekuru wagona kutiomesera kuti wada mumombe nhatu nhandira kwandodziwana nekuda kwemwana. Saka handizive kuna sekuru wana wacha waita sei kuti wasiye musikanzwa hawana zvimwe zvavangakwanisa kuvaitira kuti musikanzwa ipere. Reka nditombudzawo pakwaona vakomana imi makuronga chii paupenyu hwenyu nekuti sekuru munhu akabirwa akauya kuna sekuru ende hatizivi kana kuti munhu wamuchanobira inini futi mabva panapa achaenda kupi. Saka tingati sekuru pane zvamungaitire vana kuti vasazoba futi aiwa nekuti avanisani kwabirwa wamune mabira vangoya kuna sekuru vanogona kuendawo kune vamwe imo nganga vakaita makanogadzirwa. Saka zvese zvitowana mai vemukomana zvoda kuansa chinofanira kubva kwamuri imini muda kuita sei? Haisiita kutoti zvekutova izvi zvatobuda matiri nekuti matambudziko atakasangana wakakurisa. Saka pfungwa yekuba iyi matiri atobuda. Baba ndoona muri kudzungudza musoro hamasi kuzvibhiliva kana zvibva pasi pemunhu nekuti ndambudziko takawatsanangura tarisai mamiri azvoita zvine maomero akaita kunze izvo tatadya izvi kuri kunaya tasumuka futi nenhau yekupara nemaoko ukakudze kuti anototi hake ndihodherei mazepi nditengese pamusika ari nani nekuti haana rimwe dambudziko raanozounganidza pane kuti unoda kumari uri kunakidzwa kunobata zvinhu zvevanhu tarisai mani vasazotosvitsa mani. Saka izvo ngavataridza kuti zvakutauraiza hakusi kutambapo kuona uchisvika munhu uchibvunza kuti urikuenda kupi kura kuti kune kwawo nyika yangu wakutoraramawo wega yakasiyana umwana. Saka wana wazodzoka ivho wapfita. Saka imi makomana chii chaitika pamanga musingatauri maiona chii kana muchifunga chii chaitika muupenyu? Inini hangu ndakatodzima zvekuti ndakazoita kunzonzwa idai kuchidai ukuchimemori yanga isiri panzvimbo kuti unoyatsoziva ndaidai hapana uyu patakatouyu patakatobvunza nhasi izwa ripi tonzwa kuti nhasi iTuesday iWednesday kuti ko Saturday takazodii hapana because kuba hakuna kunaka zvitova ende wese ukabira munhu anenge ashanda nesimba ende kuba kunorwadza because vachinhu kana mbavha dzimwe dzichirohwa zvekuita zvekufa zvinhu vamwe vanotozopona voenda kujeri tiri kusangana navo majeri kwatiri kuenda vachinotaura nyaya dzavo. Saka imimi tikutoto kuti manga mutori mujeri kana manga mutori asi renyiri nderechivanhu
nemushonga mukati. Saka choice sizvotaura baba munogona kutaura kuti taregera imuchisaini kuti mukagaragara mutanga. Amai vanogona kuti hongu sekuru vaita zvavaita imugara zvenyu mangwana mutanga. Saka tese tiri muno togona zvedu kupedza nguva ino asi choice iri kwamuri. Tinganyemberane zvedu tikapedza nguva takaita sei. Munodzoka pano kana usadzoka pano munogona kuenda kumwe futi. Ende chazvakanakira kana kuipira zvokuti vanhu vakutoziva kuti ndakabirwa unogona kuenda kun'anga bava vekabatwa. Ende pakatanga dare ndakanga ndiripo ambuya vakabvunzwa kuti toita sei nasekuru zvikanzi ndoda kuti vanhu vapenge. Sekuru vakadai vakaona vakapenga zvinhu zvako hazvizodzoka enda uzviwana. Saka unenge wawana chii uyo nekuti hongu kupengesa ndinogona kumupengesa asi iwe unozowana chii. Ndopakazoti asekuru ati pane zvimwe here zvamungaiti kuti zvinhu zvangu zvidzoke. Sekuru vakati ndikuzviona zvinhu zvako zviri kuchitungwiza zviri kutendera muchitungwiza chirega tiite zvatinoita kuti zvinhu zvidzoke. Saka kutaura kuno mukazofamba kwamune muchifamba mukasangana nevamwe vanhu vanenge vachirasika pfungwa ndipo pamunofanira kunge muri. Wakatomborasika noti mukomana uyu angauti akapinda mba akabata TV omhanya naye panze toga muna dzikurasika akadunga foni otanga kutinya foni kudai achitinya mwana uyu ndasati yakuna sekuru tisingazivi kuti chii chikuitika pamwana. Akamhanya ombopinda mumba obuda speed ombopinda mudzimba dziwana achivhura dhoo. Ndakabvunzawo next mwana ichi chiri kuitika zvanzonyanya kubaira tasai zvaari kuita kuti akubata TV achidai bata mafoni achibata zvinhu ombotora gumbezi osvika ofuga zvikanzi vana venyu vakabawa akufanira kukaba magumbezi ndopaaakazodzwa zvavakaba izvo ndozvaaibata ndozvaaibata aibata magumbezi ofuga ochirongedza bhegi ombotora TV oita ngakuona achisekaseka achibaya foni. Paaita pachitongoti munenge mapererwa dai makambomutora vhidhiyo kuitira kuti yezvinezvi mune akuratidzwa manje kuti ona mwanangu shamwe yako ichi nguru ino zvikanga nemafuta ayo vanhu vakatoshinga kundibatsira oshonga usiku vanhu vakashinga kuzoenda kumaswe kuzopuwa gwara kunzi vana vakaba shuwa vakaba but munhu wakabira nyanga ichichawa anganga yakagadzira ndonganga ichichawa akabirwa akaenda kunganga ichichawa yakanogadzira kunzi imi makabirwa kuti wana waite so wachingosika wachingokwenya usinganzwisisiki pachimwe chacho ndakazoti pagwara anzi endai muone rudhima rondera mukasvika panonzi pamutangadura mukabvunza kuti pana sekuru vanoyeresa vanoshandira nyanga ichichawa munosvika ndozvosvika pakaita pano sinoda kutenda sekuru wakaita wana wakasunungura zvokuti dai kuti waregedze kuba zvinhu zvevanhu ngawasiye vachiisa panguva isiriyo. Uda kuti chikuna sekuru ndo vakakugadzira ya ndo nganga yechichawa yakabatwa nemaprofita ende zvamunofanira kuzoilakika anobudza kuti sekuru ndo wakati aiwa wakapenga zvinhu hamuzviwani. Saka kune kumwe zvokuti mukataura zvinhu zvekuda kunakidza kuna sezomasunungurwa mumwe achakotira kuti ngavafe zvinhu hana basa nazo ngavaitese ngavafe kana vandone mumwe achakuona kuti vakomana ava ndo vakavamira padhuze ndiri musowo ndakashaya foni agoya futi pano agoya futi pano chokwadi kuti munhu wanda upenyu kungori pamhosva chete enda kuti shungurudza vanavo. Saka uda kuti chii kuna sekuru chakuti nonga kuti sekuru tokumbira kuregererwa takakanganisa sevanhu mumwe wacho uda kuti chii kuna sekuru chikumbiro chihombe ushuwa sekuru ngawambotitsigisa kuti hani kuti tibve pakuchiwa zvakawanda papo ndokumbira masekuru kuti wambotitsigisa hana dzedu isachiwe mukufamba umu tinowatenda sekuru sekubatsira kwakatiita kuti svike pano nhasi saka tinowatenda isingaiti. Sekuru vazukuru venyu vari kuti sekuru takatadza abo ati dai zvaitobvira sekuru kana paine zvamunganditoka ini mundibatsire mweya weruchiwa ubve pandiri ndirege aiwa tisatirambe tinotenda mukoma robi chichemo chavo chatambirwa
isusu tichavasunungura kusvika palevel yavanotarisira toita basa ravo toapa mitombo yese maererano nedare ravo kuti zvifambe zvakanaka. kanzi kasekuru asika takuda kuitawo vanhu kanzi chitibvisewo mweya wokuba ya isusu patikutoshanda patikuvapa mitombo iyi tinobvisa shave nekuti irori ijini rekuba saka vakafurirana munhu pane wani ane jini rekuba anobva aiteedzera. Saka isusu sekuona kwangu tichafana kuti tishande afana va nekukwasika kuti Mwari avasunungure vaite zviri nani. Hatina dambudziko nawo. Chichemo chenyu chatambirwa kuma kuti muzodzoka panapa rimwe remazuva pamberapo kuti sekuru mandiziva here anowanzwa vati sekuru fonerai mukomana ndauya ini sekuru mandiziva sekuti ndiwe upi kuti sekuru ndiniwe lakamboya panapa ndababa tuwirana ndokuti tigoziva kuti masiya kokwa haichokwadi hatina kuti uyai mangwana hatina kuti uyai muna June hatina kuti uyai munani asi tungoti kana mazowana mukana waona kuti maamunhu uyai kuna sekuru asi kukutsvagai baba havasi kukuyeuchidzai amai havasi kukuyeuchidzai asi tokuona kuchinja kwokuitwa ini tichasangana chete munozi mukadzoka toaachoti vakomana vakasiyana nazvo asi mukangotiwozi zvinogona kuzokuonawo maakubuda futi. Saka baba tichivhara dani munoti chine zvataura nasekuru. Aiwa ndinotenda nemashoko ataura nasekuru. Sekuru ataura mashoko akanaka chaizvo. Aiwa neniwo nebasa rauka. Ai Mwari ngavachengete wasasurungure mhuri dzangu chete neni wasurungure vazhinji nekuti matambudziko asi kwandiri chita vanhu vakazara nematambudziko munyika umu saka ndototenda basa rasekuru. Amai munotiwo chii? Ndinotsigira mashoko ataura nababa. Ndinotenda sekuru zvikuru. Handina chitowaitira sekuru. Dai ndinacho sekuru ndichawaitira pamberi apo. Nekuti basa rabata sekuru rakakura. Nedambudziko rinoona pawana wairwarawo. Ranga risingafunga patakauya nesu waiona panzapa kuti wana. Takatonzwa ndavo ndobudeni vanditi zvataswera tichiona pana vane makana kuseni sekuru wasipo. Sekuru wasipo. Zvingoti akomana wanawa. Waitorumbidza takutobuda havamuzoni tiri panzanzi sekuru vanoshandira. Ada kutenda sekuru. Mawiriro aita situation yewanawa. But pari zvino yatochinja. Saka ndoti sekuru musabatsire isusu chete rambai muchita sei misunguro nyika yose yana matambudziko ngawaramba uchivabatsira semabatsira awatita isu nemwana wedu. Saka takuchikumbira kuti amai vezvino vatisunungurewo wewana kana tikasanawo parodhi vatimhoresewo usati tsamwire kuti wanenyu wakatibira osunungura mwoyo wavo tichitsvaga mari yavo kuzwapa mari yavo. Aiwa hanzi mugoni wepuwere nhasi naye unogona kuramba wakaomesa mwoyo iwewe mwana wako abva kuitira zvihombe. Aichokwadi. Munhu agozokuomeserawo saka ndinoimba dai vanga vari kutataura navo kuti aiwa vana ndo vakapara mhosva vabereki havana mhosva achisunungurawo mwoyo wenyu semuberekiwo nekuti hamuzoziva kuti mangwana mwana wenyu anogona kukuparirawo papi. Asi aiwa tinoimba sekuru achakubatsirai vakomana vachazodzoka tichazotaura yanyaya mumwe musi kana mama muchazoti makutoti uyu aimbonetsa panapa. Handitika tinotenda. Tinotenda. Mamuri panze? Papinda hama dzenyu mamuri panze? Kose mapinda muri separate? Ai. Nakomana. Vanhu isusu takachitota musati mauya kai. Ndokuti baba ndanda kutenda topatozonzena mufu ayo. Vanhu zvadziva vachi vari panze. ndongorera ndaona munhu akamira. Ndanda kutosumuka ka. Saka maonana navo. Ndaona wangoti tasiya TV yemukati muzvotana. Handiti alright. Kandiudze. Vativo vakazoenda kwavakaenda. Vakomana vakazobengenuka sevanhu vanga vasingataure mushure menge vashandisa mishonga yavakapiwa nasekuru vadya ndokuzobengenuka ndokuenda kumunhu wavakatengesera TV. Munhu wavakatengesera TV anonzi akada kumboramba akamba anzoona zvakaita vakomana kana varamba isu tinongodzokera kuna sekuru ikoko toti TV taiwana asi munhu aita sei aramba nayo hanzi ndopa akazova paTV ndobva vaenda kune munhu wavakatengesera laptop
welaptop akati ichokwadi vakomana vanogara vachinditengesera zvinhu ende laptop ndakaitenga ndakatotengesera mumwe munhu asi munhu wandakatengesera nderese handichamuzivi chindipaiwo nguva inenge 1 week ndiunganidze mari ndavaunganidza mari ndokupai mari because laptop kuti ndidzose iri laptop ka hazvichaita ndo zvavaya nazvo pano saka yavati vari kumbotsvaga mari nemukomana wavakatengesa laptop tv vaya nayo nekutsvaga zvakare $60 yenyu saka imi munoti chi nepave nenyaya yenyu iwo handisi sekuru vakati vakasazvidzosera vanowapengesa kuti kana wangodaro zvavangazvina basi kana vati vari kutsvaga iyo zvakare vanga vachitoti vari tokumbirawo kuti mimusunungurewo mwoyo yenyu handimazvona sevabereki kunyanya kubva kuvabereki ndovati tanachikumbirawo kuti zvatava pastage yatasvika vahanzvadzi vaya vandambuya vaya vasunungurewo mwoyo varegererewo chi vana vedu titange kuvatsvagirawo zvinhu zvavo sekuru wavati kudii handimi kamuridze zvinhu kana vachindidzosera zvinhu kana vari kutsvaga zvina basa asi kana vakasanditsvagira chete munodzoka pa kana vati vari kutsvaga zvina vakasadzosera ndodzoka handiti aya tinotenda sekuru muzuru wenyu atinonoki kusvika saka ndazinge ndavomudza pasvika dare saka ari kubvunza kuti saka ivo sekuru vatiwo kudii sekuru havana chavandotaura pose sekuru chavo kugadzira mitombo sekuru akagadzira mishonga vanongosiya sekuru yakavaita vazukuru achiti tauya nemudziyo inofunga tv yake ndiyeri mupepa isusu tinongogamuchira asi chazinoda ndechekuti sekutanga kwatakaita kuti foni wakaiona kuti ndiyo foni yako tv yo nhasi uno vauya nayo semhuri vakumbirisa ndofunga handingati ndapedza ndakunzwa sisi because vana amai vacho nababa vemukomana ndanzwa sisi stereki nokuti varatidza kuti vakaomerwa nokuti ukavatarisa hazviratidza kuti mukomana webhupenyu wakaoma utoonera kuti ava vana ava hazvina kumira mushe nekumba pamusoro pekuti nhamo dzatiri uraya kana kuti matambudziko ari kuti kunda mwana ari kupara mhosva nokuti musha hamuna chinhu asi ndinokumbira kuti kana pakapaneka gadheni pakapaneka munda ngatidzidzise vana vedu kurima nokuti dambudziko mwana haangalemire mumba mevanhu zvinoita kuti mwana akuvara nokuti n'anga dzawanda muzimbabwe unochafungidza kuti wabudirira n'anga inokukuwadza sachapola anokukuwadza saka nongokumbira kuti aiwa alhamdulillah sekutaura kwaita muridzi dzayo ndokungokumbira kuti sekuru ngavanenzere tsitsi ndinozvitenda chaizvo handiti mazvinzwa hanzvadzi handitika saka vapei nguva handiti makatora nhamba dzavabereki vacho hamusati alright handi vachiripo ka vaenda mufana kuna ngainadza nditi saka waita sei sekuru ofonana navere mazuva nekufamba kwemazuva kana kuti anopota achibvunza kuno kuti vana vakadzoka vese anosiya namba kuno iyeyo anosiya namba ivo vai vasiya namba kuno handitika handi mazvinzwa saka imuzofona muchibvunza kuna sekuru mofu kana kuna sekuru achapa kuti vanhu vai vakadzoka here vachikudza kuti zvamira so vadai handiti aiwa tinotenda tv ndiyo waenda chirombeombe ndoye saizi yangu uri bachula saizi yako uri bachula alright Newsbeat TV. tiripo zita ndiani Angela mabva kupi vanje masasa pake handiti dambudziko hanzvadzi ranetsa mukati meupenyu hwenyu chii ndandiri kubasa ndikasvika ndamirwa foni nelaptop nemagumbeze netv mumba nemari ndozvindafambira kuekana masasa pakewo zvakaitika rini toti zvane 4 days 4 days saka nhasi matora mavayambika pana ndavandika handiti alright sekuru hanzi nemuzukuru ndakabirwa ndimbava
komanje akabirwa ine ndita bwanji ndaise isusu mkomarobe itawa chokwadi akauya akati ndakabirwa inini ndozinzo saka ndisikuziva kuti apa ari kukumbira ere kana kuti akutaura nokuti isusu mutemo kana munhu abirwa tine zvinhu zvatinoshanda nazvo saka iye kana abirwa amene kuti ari kuda tiite sei ndochokutanga because chinhu chokubirwa chasiyana nekuprofitiwa handiti kana kuti kubvunzira majini kutiko uyu mwana ari kurwara soso saka iye ndiye akabirwa anotaura futi mukomarobe ndauya kwamuri kuzopotera ndakabirwa zvinhu zvakadai saka zvinhu zvako pandakabirwa ndikukumbira kuti mundikumbire kuna sekulu achabola akanzwa yani kuti ndogadzira mbavha handiti alright ari kuzvinzwa vanzvazi matimudzani zve Anjera zvinhu makabva kubasa nguva nditaure pamakasvika pamba makaona pakaita sei pamakazoona kuti ndabirwa zvinhu zvamumba andakasvika pamba ndikaona dhora rakagwejinuro ranga rakatofurika rakagwejinuro rakademburwa ki ndokandakaona pamusina zvandikutaka imba yemukati yonde panzi kushandisa vanhu pastendi pese apasi tototi ini ndikutolojawo ipapo pacho sati munhu kuroja imba yacho ndeyemukati yao ndepanzi ndepanzi munogara makawanda zvakaita sei panogara mutundu wavamwe vanoloja ipapo makambobvunza here vavagidzanei wakati tinamboona munhu auye ipapo asi vanoswera ipapo wanu wachona ndianga aripo wamwe wacho unanga wari basa vamati ari kubirwa kunorwadza ndisi vamati rega ndiende kwasekuru achapora makanzwa kuti hanzi vanoita sei asekuru achapora panyaya dzembavha akaona payoutube umwe munhu akapenga wamupengesa amene kuti ndimai ndazvona payoutube saka muda kuti sekuru vaiti sei kumbavhai ndoda kuti ipenge muda kuti ipenge sekuru jabwi mamunzwa muzukuru wenyu akabirwa yati nyaya yake ndanakiziwa anzada kuti munhu wacho akaba apenge kwapanje saka topengesa tichirapa futi isusu tingati chifunga kuti tisvage midziyo utipengese munhu zvokuti ko akapenga akaenderatu unoita sei unonge wawana zvinhu zvako kana muchikwanisa imemi sekuru kuti zvinhu zvachona zviuye ndongoda ngezvinhu zvacho saka nokuda zvipa nyatsodzikamisai iwo sekuru wacho anokwanisa kuti adzoke nezvinhu ngaadzoka nezvinhu zvacho sekuru kwanga kuti kana uda kuti apenga anokupenga oenda asi kuti kwamaita munoti handinoda kuti angopenga saka ndisekuru kuti kwakapenga akaenda kana akapenga akanofa uda kuti zvinhu zvidzokere chinhu chimashupa ndichi mukoma Robert vantu avasamvesesi vanoti toda kuti munhu apenge anobva apenga bhudhi wake kana kuti mwana wasekuru wake voenda kumuprofita kana voenda kun'anga unobvunza kuti ko munhu wedu apenga vanza mwana wenyu akaenda kun'anga pamusaka pezvinhu zvake andinopaona saka isusu toda kuti ataure zvinhu zvakanaka sekuru ndoda kuti munhu uyu apenge asi tikubvunza mubvunzo akapenga iri bhululi yake anoita sei saka imini sekuru ngasapenge chingondiitira kuti adzoke nezvinhu zvacho ya munhu akapenga akabiriwa anomborasika breni pichana kurwadziwa saka uda kapenge ndoda kuti adzoke nezvinhu zvangu pakabiwa chii laptop nechi netv nemagumbeze nemari saka pakufugei ndichifunga kuti zvone makandibatsira kuti ambouye nezvinhu zvachona ndikubvunza kuti apa vabaka ko nhasi ukufugei ukurarama sei ndikushandisa kamwe kagumbeze kandakapiwa nawamama isoka ndikufuga wani aiwa zvinozasisa saka pakaoma saka naita kuti ipavha yemuyeriya ipavha yekupi pedwa sei
chimene chimangondikomeza ndichiboza nokuti msikana zvinhu zvake ndikuona zvikutenderera tikatasa gilasi kuno kuti zvono apo zvichifamba zifamba magumbezi tingati chinhu chatanga kubuda kuti chitengeseke akomana vekuba asi chinhu chandikutasa kugilasi kwangu kuno ndikuona TV asati atengewa laptop asati atengewa asi mablanketi aenda saka kutaura kuno mukomana aberewa kuti wabiriwa kupi masasa pake koma kunena kumene kutaura kwandikuita kuno munhu wapa uyo ali kuchitungwizi zvinhu zvasvika muchitungwizi kunekwa zvaisiwa so saka alhamdulillah nekukumbira kwawaita mitombo tinogadzira tichakupa mishonga asi mishonga yacho tinogadzira ndiwe zvatinenge tichida kuti uite wagadzira mishonga iyoyo mbavha yako ikabudikira unofanira kuzoka nayo pano nezvinhu zvake unofanira kuzoka nazo futi papi chabwino munhu iye alowe anowinziwa pano handiti usosoti waona iwe boyfriend yako yauya kana kuti murume wako auya basi kwakutanga kukungonda muntu aiwa mtemo unoti kana mwatali akadai wabiriwa mbavha kana ikakuuya kana ikawa iriyo kuziva kana ikaita sei mishonga wakadzora munhu iye munouya naye pano saka iwe unofanira kuya nemunhu wako papi chabwino aiwa nemukoma Robi panyaya yembavha hapana chandinotaura ndangomira kugadzira mishonga kuti mbavha iwe tinotenda imazvinzorotaana sekuru hanzi chipi kana mbavha ichinge yauya hanzi kana mbavha yauya ndodzoka nayo pano nemishonga yacho aite se mbavha irowe hanzi irowe ndoya nayo mana nemishonga yavanenge vandipa ndoya nayo mana hanzi ndisazoti kana munhu auya nezvinhu mosheedza varume vashamwari dzenyu kuti mbavha yadzoka uyai chimbomudzidzisa chinodzidzisa igovernment hurumende ndiye nemutemo wekudzidzisa mbavha munongoita sei munouya pano nayo handitya tinotenda chabwino ngena ndivi garai baba ai mi garai baba sebera bicara kuni jira mera seguro patwa gare wi baba jira baba chigara wi baba dama acho mogona ngara ndi kumashure weku seguro ndiri kuona vapinda vazukuru venyawa chabwino ini ndifuna kutonga konkani zawo bofu uyai kamutibatirane muno makadi zinyobere tiripo makadi enyama makadi vakomana alhamdulillah kwava vataurira ndodambudzira tifitsa kuno okay kusvika kuno harisi rugare harisirugari ndizvo zvapanganga kapakafana kuchipatara harisirugari zvakamira sei baba baba navo ndofunga zvakatanga sondera kupera musi chitatu kumanheru zvavanga vakuita zvakusanzwisisika kuti chii chikumboitika vana venyu uyu mwana wangu uyu mwana wangu asi tinogara pamba mwe chiri kuchitungisa okay saka ndakambofunza kuti sezvo mazuva ano wana rokunzi haninyaya zvemadrugs izvi ndikatombosviginwa zvavo ndikati avana ava vanogona vaita se vanobatawo zvavabata ngatisiyani nazvo fechina taenda kumasomboenda zvangu mupostori pakusvika nawe kwakusonopinda ndikati nde mwana wamasi ari kurwara kumbai ndikati aya hakuna mwana ari kurwara zvowana zvekudhakwa izvi shanzaya marwariro akita vana vane kumba kwavakaenda ane mwana waanowirirana naye ndikati vane vatirogara tiri pamba tirogara tiri mhuri mbiri saka vana vavakura vaita sevano munhu mumwe chete kanzi vane musikanzo yawakaita vane kumba kwavakaenda zvotokwanisa kudaro ndikati havasi kutai kutaura kanzi kana nhasi mukandotaudza haasi totaura mundozosangana naye akuda chikafu kuti mai batira ake anenge akuda chikafu ichi mukamuteera kana aenda kuchimbuzi kuti ada kuita kuchimbuzi pati kubvunza kuti chii chiri kuitika husunzwisana kuti nyaya dzake dziri kufamba sei ndokuti ndishuwa ichokwadi ende pano paunonamara kunosazvitenda ka pautombosiyana nazvo
Friday wakumukira futi kuseni wakunangana nini pamwe futi nyaya ndiyo ndokutozoudzwa patazokuenda futi zvekare zikanzi aiwa nawo yakaiti vana vane zvinhu zvawakatora pamwe munhu zvinosanganisira venzi mino TV here mafoni laptop zvikanzi muziziwe endai mba munorara mwana wenyimo munotsvaga mhembe dzaka mune zvimwe zvamuchasangana nazvo icho ndakasangana nemafoni mairi ndinawo mafoni iwayo ndakasangana nemafoni mairi asi munhu akagadzira kanzi munhu akagadzira in'anga ichichawa chati changokubatsira ichi chako kudirecta mukati rutiwiri munobvunza masvika area iri munogona kusvitswa mobatsirwa zvishoma ndakadzokera kumba ndakanosvika kutaurira mai wacho asara zvawadzimai kumboza ndikamwana kakutosvisawo masvondo mairi mai manje wasinuka mai paunotsvaga pamwe kakusangana nayo nemafoni mairi nawo mafoni acho ende ndazondapa apa nokuti akalokwa zvawo but ambuya watokatogara munomwa imwe ukaibaya so imwe ine moto yacho iri kuoneka picture yambuya iyo ifoni iyi ndoyandanga kuti asindikaona iri kuoneka picture yembe yambuya ana kutora hangu ndizvo ndikati arege ndimbone zvirikufamba sei sho mafoni aya ndakaona mba mevanewa andakabata ari mairi varatidzwa ngati zvisho yachina nhasi kwakutomukira kwakusvika tikubvunzwa kwakutanga dura pane panonzi panoita vasekuru vanobatsira kwakudhaitira svika tasvika pana vana vacho havana chauri kumbotaura ubvunzo rwakaitei havana chauri kumbotaura kana chimwe chete zvacho saka zvinhu zvakutoti tambudza kuzodza ndozvaipa tizosvika kuna handiti imimi mwana wenyu tisataenda kuchiprofita akamira sei makuriro aitiraitsa zizoti ndo mabasa anoitei makuriro emwana wenyu kusvika paari anotora zvinhu zviwana saka chandakatanga kufungira ndangofungira zoti wakomana chidika wamazuva anongonzi chi mutoriro anongonzi haro ani madrugs saka ndangoti hazi kuti atozviginwa ndikati hamadrugs saka ndakatozoshamsika ende zveshuwa pandakanzi ende munotsvaga mba ndakasangana nemafoni panazoti chokwa ndungamunambiri plus mama tozwa kwenyu kwamunonamata tatozvitenda ndakatanga kutina bo ndakatombozuza bo ndana kugutsikana nazvo ndikatombozvishora ndikati regai timbofamba tikudzwa zvinhu zvakafanana naye pakufamba mwiri mutano nawo ndiyo imwe chete ndosvika ndizvo baba tomugutsikana endai mumba munogara mwana wenyu munotsvaga mune zvinhu zvamuchasangana nazvo zvisiri zvinhu komagupese yauya naye acharikuti mofira kuti magupese amai makati vari kumashura anzosimbira nechipapa takuona amai avo asi mwana wako wao yomusika kumwana siri wako yakakubira zvakutobatsira zvakaoma ukaona vasingadaika zvichipa chine future hatisuziva kumasoi vakati wakati hatizvikwanisi endai kunhu kune kwakaendwa nepamba pawakaba saka iko ndokwanokwanisa kusunungura saka chatakita takupai nzira chete munosvika iko munotaura chichemo chenyu ndisi hatizvikwanisi nopakanaka amai wenyu mwana zvakamira sei mwana indizvozvo waitamba nemushamwarishamwa wachitamba patinogara pamwe chete pachitamba kudaro taisafunzwa zvinhu zvaukaitiwawo wakara muswe funga chitatu manheru achingobata zvinhu achiita pana laptop remofa nokuti yakatanzira neleptop oleptop aisa kuvakomana hamira seuri anozotudza ndobva vaita sei vasvika kumba ungakazvokumazororo kasvika kumba kwekuita akubata zvinhu achingomhanya zvisingazwisisiki kuita zvinhu achingosingatisa zvinhu ndo pandakabvunza avosi atogara pamwe chete adzimai wacho kuti zvikuita mwana zviri nomauiri zvikanziva kundo zvaari kuitawo saka ndo pakabuda avo baba wacho wakaenda namai wacho uyu mwana vanoenda kumasoko akaenda vanotsanangurira zvikanzi vana vakaba baba wakaita wakagadzirwa kugadzirwa kwakaita wakagadzirwa nen'anga ichichava ini handizvikwanisi ndikokainzire kuti mufambe muende kupi n'anga inosunungura vana nokuti vakaba magumbezi vakaba laptop vakaba mafoni zvezvo vakaba saka munhu wakabira ndiye akaenda kupi ikoko kuti vana vagadzirwa ndaudza bvunza mubasha wagare kunongara kwamutare ndafuna bvavatsanangurira ndozviripo wakati nandina off wavana mukane kuti ndikwanise chimbofamba imudzori zvakamira sei ndakasunungovha ndaenda kwandakaenda kozvanza wanenyu hazvizvidzinza asi wanenyu wakaba ini handizvikwanisi zvinhu izvi chandingaupei inzire ndimombase chimboendai kumwe kana mazuva zvotadzirirwa ndozoita sei ndozokubatsira iwe ndopakazoya adzimai avo
uyapumba zvanzi ngona iripo saka tapuwa nzira zvanzi ndifambe so ndokuva mungadokusisa kusvika nhasi mukasvika ngadzika kamutakadura munobvunza pana sekuru varonzi vanoshandira muudzwa gara asi sekuru ivanozvigona nekuti vanhu vazhinji vakuenda papi vakuenda ipapo vanozvikwanisa zveshuwa kusvika tasvika pano nhasi tichisvika tabvunzawo zvadhirekta zvanzi sekuru varipo vanobatsira kusvika tasvika pano tabvunza nasekuru avapo asi vanosvika vachibaimanje saka dambudziko iri ratitambudza mazuva mashoma zvakaitika ndofunga chitatosvika nhasi asi vanenge vachitema nero akusolarika kuti nokuti kuti akabuda ukatomushaya akadedza haasi kudaira hauchazivi manje saka vamunhu kutochengeta kutodarika kacheche kacho kuti kacheche kachachema vamunhu kutochengeta kudarika kacheche kacho manje munogara upimi togara kuchitungwisa alright vanzvadzimi vekuchitungwisa vekumasasa park ndizvo pamakauya paipa sekuru vakati zvinhu zvenyu zvakaita sei sekuru vakanditi tv ndikuona iri kutenderera kuri kutaurwa kuchitungwisa kundoko vakati tv iri kutenderera kuchitungwisa haisati yatengeswa handiti pamakauya makati sekuru makaita sei tsanangurirai dare rakakuunzai kuno kwasekuru achapora vakuti mai nababa vanzwa sekuru ndakabirwa makumbezi nemafoni 2 nelaptop nemari netv mari yange iri $60 okay ndo zvinhu zvandakabirwa ndo sekuru bwanditi moda kuti vanhu vaite sei tikati ndoda kuti vanhu vapenge apengwa dzosere zvinhu zvangu sekuru vakabva vati chii panyaya yekupenga sekuru vachibva vati nene ndikapengesa vanhu zvinhu zvatonozvigona here nekuti vanhu vanenge vakungoita zvekupenga havazozive zvinhu nekuti vanenge vakupenga ndikati achiitai zvamunenge mangoita zvekuti zvinhu zvangu zviwanire handitika aya pakanaka mazvinzwa zvingotaurwa rekaitende kuna sekuru pane mhuri nhatu akabirwa ane mwana akaba kutoti akaba ane mwana ari kurwara neane mwana ari kurwara sekutaura kwamaita mati ndichaona pagirazi kuti zvakamira sei chitiradzai zvedu zvemugirazi kana kuti toya nekamera kugirazi ini ndinonzi Chapola zita la tetekulu wangu zita la sekulu wangu zita ili alise kutamba nao ndosaka isusu panapa tichiti tinoita matarasimu tinoita mshonga vana avakatenderere ichini ichi ndataura kuti vana aziwe mbavha ikauya panapa haisi nyanga inouraya munhu asi nyanga inoranga munhu ndofunga ndo first day kutaura mshonga uyu kubvisa mbasikiti kutaura kuti apa ndabata Chapola manje be careful ndine sitsi kuti msikana uyu ndanzva sitsi chaizvo na baba vana mai mwana kana akagara mumba ukamona achimwa madiragisi asi musu anofa unofeka sori ndiwe apa handikunyepere amai nababa ndanga ndabata muswe chaiwo wokuti afana ndaisakasa damanonoka so ndichavakumbira tateguru kuti osazoti Chapola ane nyanga uyu ndiwo nonzi mshonga wokubata kana chitatu Chapola anoda mari yawo kubva kuMalawi ende nini ndikutarira futi nkomarobi ndiri kuona mwari kuratidza chisosi so ndikavarapa avasoda kuene mari yangu inini handisi kuita izvozvo mari yangu ndakuida kwazukuru wangu wese ndakatanga goro rino nkomarobi ndoda dzidzisa munhu kuti kana waenda kunobasiriwa pedzisa nyaya zako mshonga uyu Chapola achafari ndayambusa vanhu manje so kamera iyi avachisina basa nayo maningi vari kuti akaita sokuti ngomarobi abudisa Chapola handiti vari kupana manamba sokuti anenge ari kupana matikiti ya basi mandisisa ngomarobi asi vanhu ngavauye nemari yaChapola ava asi kufara manje kuMalawi kwauya shoko kuti please saka ini kuti ndisumudze so handiti ndikajunga vazhinji vanoita dambudziko saka munhu akuziva kuti chikwambo chaimurara mumwe wouya wondipa chikwambo chake ndonorasira kuna mwenje kuchiweshe chichichema kuchinyanga ichichema ini ndatakura so
ndikuenda motikari yangu gojodo yofa gearbox ndopata 700 ausi kudzoka nemari yangu woti zvandiwa wakangwara nokuti uri ku UK alhamdulillah please ndapota ndinorapa asi vana ava ndinoti ndipindure sekuti tisataenda kune vana panyaya yevazukuru vari kuya kuzobatsirwa zvinhu zvavo zvotanga kufamba vaine zvikwere ndozvati vakawanda vanochema sekuti ngavandibatsire kana zvinhu zvangu zvaita ndozobhadhara kana ndimbobhadhara mbichana vamwe vacho ndozvati vanotonyanya nekwandiri vachichema asi ndiri kuti inini sekuru ndakavamirira panguva ineyi ndiri kumbira kuti vape mukana tingati kana mwedzi handiti mazvona ndiri kutaura sekuru ndozvati achapola vakatsama asi ndiri kukumbira kuti nini semuzukuru waachapola ndiri kukumbira kuti vese vakarapwa nasekuru achapola vari kuzvinzwa vese vakapiwa mushonga wasekuru achapola vari kuzvinzwa vane chikwereti chasekuru achapola mapiwa mukana wekuti mupedzise handiti muri kupiwa nguva inoita iyo mwedzi kuti mupedzise kubhadhara zvikwereti zvasekuru achapola nekuti upenyu hwenyu hwatambanuka ende nekusandinetsawo inini kuri kuti zvinhu zvenyu zvaakuita sei zvaakufamba kana zvingafambi munondinetsa asi ndakukumbirirai kuna asekuru achapola kuti chimbomirirai kuita zvamunenge muchida kuti muite vazukuru ava vazvinzwa vauye kuzobhadhara mari dzavo nokuti ndikutaura so nguva yangu yakwana yekuenda kumba so kana ndatakura mutombo uyu wese akapinda mudare muno mari kuziva mushonga unoziva zvakafanana afana baba vanandalo shoda ati masove ini anabasa nemasove bosi munhu ari kuenda kumasove ari kunamata mwari ini ndiri kunamata mwari asi munhu anopinda pamba pemunhu achiita zvinhu zvakaipa handidi zvakadaro avafana adiki apa pacho ngadzisogadzira bhasikoro kana kusuka motikari kana kutengesa maorenji kana manachisi mwari anoachengeta kupinda mumba mevanhu musikana anoita fange vana mumwe anenge achimona fange munhu wemanga ataure mukamutarisa so anenge ane chiki but asi iye handina kusama asokamutarisa fesi yake afana ava vakuita ndakwenya handiti ndakauza ndikati amusararove unozoka nawo nasi nkadzwe mabhegi yake auya magumbezi yake ndio here magumbezi enyu ata chimwe nechifu ti chimwe ndofoni zacho ndidzerere vapi afana ini iwe wakaita sei wakapinda kumba kwanu uchida chii taura neshongo wasekuru chapala ndio akutaura manje maidata sei mafoni ndio alipikana kwa imwe yacho futi ndiyo iwe chichakaitika musatore siri yenyu kabhozi munhu acho anouya futi panapa anouya futi pano bhozi anati ndakapakana musina kunzwisisa muchoramba muchimbokwenya mbichana kuita kuti mudzidzi handiti alright magumbezi ndeyenyu chisipo chiya laptop netv nemari handiti mazinzi wakapapa namai laptop hapana tv hapana ne$60 tikuzinzisisa poitikwa sei tinotsvaga uri kuti vana vasunungurwa nekuti mhosva yatoeduka hatingaiti mhosva tingape kuno vaipara vasikataure isusisa ato nemhosva yacho saka aiwa kana kuti tokumbira kuna sekuru vasunungura votaura kune tv nelaptop nemari ngatiwirirane musati amheno mukati amheno ndosumuka ndoenda kaina ndinamana ari kurwara kai icho kwati kukumbira kuti sekuru kana vachitaura kwazviri wavasunungure nochatika zichinonzi mari manje ini chai ndikaita mari panapa hatizivi mangwana mungati inaye chinonzi mari kashoma ukafanira wagara nacho nezvikuita aiwa chimbombirai kwadhivenda ko kana iri pasi mumba imo pamwana saka mai kuna kumbirira kwadhivenda baba ndisava kuti mwana zvasvika pastage sekuru tv hapana laptop hapana mari hapana saka vabereki ava neniwo tachikumbira kuti kana zvichiita achapola vasunungure vanavo titaure navo ko inini wacho ndasevenza basa taurai taurai mari yangu ndoida dare ndakaita but ndinoda kulipirira asi munhu andotanga kusungirira ndeuya aona magumbezi ake azoka magumbezi acho so ko manje ndochaja mari chaiyo gumbezi ndere $22 kana $15 alhamdulillah inini ndafamba mari yepeturu zvayepeturu chete gumbezi raba uona to baba iwe saka isusu kusunungura vana vako avo neiva mai ma500 asi gumbezi rakabiwa nemwana wako ndine $17 ukabanga profit iri pato laptop na tv vana kana apedza chikoro asagireza kuita hapana mwana mkura
Nani makore mangani? Yani 19. Ah. Sekuru ana wacho narudzo vanenge vainadzo paunomutaurira soka ndorange uri kutaura zvisingatoshandi. Izvo zvisi tofunga vanofunda. Paunotomudza daiwa maoko chaichaiwo kari pamadomasika unotengesa kwawana pondo. Zvikatofamba anokuziva kuti izvozvo zvakutaura ndezvako izvo ita izvo. Asi imi kwamunogara navo hamutombona here kuti vana vedawo nyangwe misikanzwa vainayo hongu asi vanenge vakupinda mudzimba dzevanhu? Chinoitika manje vanawo kuti usizwe katokamuka kuseni uchienda kubasa kudzoka manheru kuti uzozviona dambudziko riri paunodzokawo manheru watarisa unogeza watoneta usikopo wagarirawo TV watotiziya autozozivi zviri chii chiri kuitika. Nekuti kana chitarisa nyaya yebaba namai vana vazobatwa nemushonga wasekuru achapora kuna kuti hunogona kunge watove upenyu hwavo hwekubira vanhu kuti watone nguva bhozwana munhu azosvika pakubatwa unenge watone nguva ende nokwatone experience yekukwejenera afana vandimbava afana zvishaya mpaka uchitopomera vamwe vana uchitosiya ari pati wausiya wachari padhuze mazvona saka petwa sekuru vari kuti varida mari yavo ini nzvambo yangu yepeturu ishoma tokona kutengesa kana wani gumbezi rachiradzoka iroro nayavona mari inotsvaka sekuru hanzi tinotsvaga mari upenyu ndo wakakosha hanzi tinotsvaga ini handisati ndaona chokwadi chakazara muprofita ndiye anoshandira mahala ini handiite izvozvo nokuti ini ndikagadzira mitombo yangu inini ndinoda kulipiriwa dare rino riri rajapola rinobhadhariwa so kuti ini nditaure kuti zanzi mari inosvagwa ndikupi ngavambogara nevana vavo vakadai otsvaga mari kusvika mari yangu yauya tofanai tundululani stereki tukaita mazuva tusingaje fanike apa nditi taswera tongopembera pembera so apo atokwadza tese nenzara moti harisi kujika so saka iwe magumbezi yako nefoni laptop hapana TV hapana ya vanoyanazo ngavasiyai sekuru vatsvage mari yacho vanhu vanobviswa kana vanozobviswa urwere kana vauya nemari nokuti makavabvisa vakadai sakunacha munowana iyo kababa namai kuti handina chandiona zvangu zvacho zvakashota kana makada kuvarapa munhu saka ngavatsvage mari yacho ndizvozvo hatingarapese munhu aparira mosvaka asi kunoziva kuti vana izvizvo pakutoshata izvo vakutoti pamba pacho hakuchatofaniri kubuda mese makutoti vana fanira kugara akarindira mumwe munhu kurindira hakuna basa uyo akuda zvinhu zake uyu ichokwadi TV iwe utore yako yemumba mako kana mwana wako akatisapi iwe laptop mumbi yako ka unayo laptop handina sekuru asi sekuru hameno kuti inangu handikazive sekuru kuti mushonga wacho unoshanda sei ndaikumbira kuti dai vakasunungurwa ka totaura navo tonzwa kuti zviri kupi kana paine pazviri zvinotoreka zvoenda zvinotorwa kana zvisina kuuya mudzokorora futi isusu mushonga uyu nasi kuwasunungura fana anofanira kudya porridge 3 days okay alright ndokuti vasunungure but tikasunungura ababa imimi vanenyu kana kale TV isina kuoneka laptop isina kuoneka muneta plan yenyu inini hapana changa vaiona chamba hapana asi mukarega kuuya naye TV laptop mungazotsvaga mari ati $60 asi kuti kabanga kuti akupomerei mari hopo ati $60 yangu icho ichokwadi hazvirambiki kana kuti waitaura kawana tauraita ende foni tadzeita kanotsvaga hakusi kuno kwatakanzi totsvaga zvinhu pamao kumaso tatazviona zvichikwani zvikutoratidza pachena kuti mapikicha ari munda saka hakusi kunyika ini nekwanzi kwavanogara amai vacho nekwatinogara opposite yacho zvino zvanyadza handiti anopinda mutaundi ati tikuenda kwatown zvino zvanyadzisa imi munovhuma kuti vana kuenda kutown anoya kumatenesa usiku anenge ari aichokwadi hatizozivi alright ndikukupai 3 days 5 days to 4 days mukaenda TV mukaisowa mukashaya TV pa 5 days ndikakupa mushonga wekuti fururiwe porridge nemushonga wekuti wagezi vamire kaulombe aka mushonga munopiwa asi ndikuda zvinhu zva TV aya magumbeza aya 2 nefoni ye1 ndikuda TV nelaptop zvamari kana mukatsvaga mbuzi amai kana huku mudzosere mwana wezvinhu zvake
anditi achapola alikuda $150 padalira kusunungura vana takunzwira tsitsi bose mukunzwisa sisi kuti kokuenda kwacho ndikukusowa vana twachonso tutiyo turikuba kana magara pamba dzidzisanayi ngazi nemurume saizi iyi musaipe power yekuti ungazimba kana kuti baba vacho moti baba nokuti ane girlfriend inyi mobati andikuaterere ndotererachi mwana wangu noti anosvaga ndokusvaga kwacho kwawaitaura baba wako murume wako kana achita semagirlfriend iwe usatuke usape power mwana zvamuri kuita zvakashata manzwisisa baba ava hapana apa maakufunga kuti atendi mutoliro iwe uri mumbafa saka alhamdulillah hazvina basa iwe mafoni yako magumbezi yako mumba mako uchapiwa mushonga ukusha tusadzokere tulombo asi TV yako achauya nayo pano usaende nayo kumasoyo kuti maneta minamato enyu inoshaya basa kumasoyo tatokundikana kati kwakutongonanga kwazvasunungu tatobva kumasoyo nokudzaikwa pano tisingatokwazivi ndokava tatosvika pa tasvikotobvunza zvikanzai pamasvika ndipo asi wamiriri wambobuda ndandiri kurufu kumasoyo tatosvika nokutosession kurefu ndatonza TV foni yenyu ndiri pajemp yekumasoyo kukosession saka alhamdulillah zvaita zvakanaka marangiri vatumbichana tukwenye dai muka asi apa mukareka kuinza mari yangu kutaura kuri beta mandisisa muchaona mabhurugu ese hapana chakanaka kana TV iyo musina kuenda kupa 5 days 3 days ndiyo kutsvaga dereki 5 munenge kusvika nezvinhu izvozvo basi laptop nefoni amen kuti muchaona foni yakagwajenuka kana laptop yakagwajenuka amen aiwa vanoenda navo kwayakatengeswa bhozi chiripo sekuti chekuti vari kuziva kumana kwakatengeswa laptop handiti ende vaona zvikuitika pavana vavo zvakwavari mugare navo vana venyu pasi mukangona akunzwa bheta akutaura bvunzai kuti laptop iri kutongonanga kwairi kutongosvika pairi chaipo kana vanetsa munaya navo kuno asi mukaya navo kunoko achagara 2 days achigezeswa mushonga kuchaya nokuti mushonga wekuru manzwisisa mushonga wemukuru anogezera mudumbu obviswa zviri mudumbu ndokuti aite mushe akaita so anogona kutadza kuzobereka mushonga unokuvadza manzwisisa hatina kumupa mushonga ndakapisira ndega mungafungudzwa kuti ndakamupa mushonga kana iwe usafunga kuti wakalomba unokulomba pana patilombesa alhamdulillah saka ndofunga dare rimwe pandiri amene mukoma robi namirira pavanodzoka kana tionoti pakamira sei asi sekuri mavanzwa basa ravo marinzwa vabva kupaioni kuti makati aiwa vanaenda vasunungura zvishoma pamatirega itiende kumasowe kwamambonzidzokai kana manyandishaisa togona kuzozombotraya vana venyu ndo vanogona kuzongouya kuno kufuti vaakufambira nyaya dzavabereki tatosvika wakatoti havazvigoni endai kunyange chichawa ndowe kwawakagadzirwa maionaka anoziva kuti machawa anopfeka tuyetutu mukadzoti marasika aichokwadi zvishuwa anotendai sekuru handiti pakanaka sekuru ndira ndakada kubvunza sekuru panyaya dzekubata mbavha idzi vamwe vanogona kuti inini zvangu pamwe ndakaenda asi kuna sekuru hazvina kuita pane pazvinobata here pane pazvinopotsa here zvinomira sei pavo alhamdulillah ngoma robi ndinoda kutaura nyaya yembavha nyaya yembavha pane zvinhu 2 kune munhu ane shave yekushava nekuba 1 kune munhu anolombera kuba 2 so kana tichiita mishonga yembavha vanhu vatiri kuita mishonga yembavha kune vamwe vanouya nekuti anoita fai uchimuudza kuti rega ndigadzire handiti mushonga wemukoma robi patinoenda kundogadzirira panoda kuti tisvike nzvimbo inoyera nokuti mushonga uyu uchiutuma unosvika kugadzika mushonga yako woudza kuti ndakukutuma ndofunga muri kuona simbi iri pamberi pangu iyo ndiye munhu akapwanyiriwa motikari so ndakamuudza ndikati mushonga indogadzira mani saka munhu anongouya nhasi mangwana anobva toti magadzira here sekuru mbavha chasati auya ini ndisati ndaenda kundogadzira udare racho
Saka mishonga iri pakati wandei. Saka mishonga yekugadzira mbavha nemushonga wokurapa munhu zvakangofanana kuti ropa rako rakamira sei. Nokuti mumwe nhasi chumba mushonga weBP wandakarapira nawo munhu nezuro munhu uri kumuramba. Saka nyaya yekuteya mbavha yakati siyanei. Asi kana wati sekuri ndoda kubatira mbavha yangu iwe uchiteedza zvandinoita. Nokuti nini mbavha shwa ndobata. Asi sekutaura kwamaona ndichibuditsawo. Asi ukanyanya kundipa ukandituma stereke andiubate nokuti mushonga haudi teshande ndakasama. Saka uyu musikana mukamutarisa fesi yako anoita anenge akazungaira. Fesi yako itafange kuti haadi kutaura nevanhu. Akanyanya kufawa kuti anenge amboora. Saka mushonga wacho kana uchiita so unotonzwa nekumatare kuti ko waregere kuyambutsa mwana ari kutambura. Saka ndinobvira kupopotedwa muno mumudare muno kuti kuhope nekuhope sekuru wangu achiti bata mushonga wakati enda ukaite chakati. Saka kana ndichita zvembavha ndipei time. Nokuti ini ndinokumbira tateguru vangu vedzinzare kwangu ndio vanondituma. Zvakafanira ukanditi sekuru ndipindire mumaini mangu hamuna golide. Iwo sandudoti sekuru ndiurayire mwana kana muzukuru kuti ndiite mari. Aiwa handite izvozvo. Asi mari ndinosvaga mugodhi. Ndinoiwana futi ndikagadzira. Saka zvinhu izvozvo sendetase asi munhu anondituma kuti zvanzi sekuru ndinoda kusacrifice inini kuti ndiite mari. Mukomana uyu ukanditi inini ndikuuraye wewe kuti usasevenze mumba kana usasevenze ini wondituma kuti ndiule zvibodzibodzi kuchekeresa chete. Saka ndinokuudza kuti aiwa izvo zvandiiti. Asi kana ndakuita nyaya yekumaini ndine zvandinoda raisi makoini nematombo yacho ndogadzira zvinhu zvangu zvoenda kumberi kwangu kunondishandira. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV